Muri yeZimbabwe ndadzoka zvakare, and the biggest story in Zimbabwe right now ndeyekuti zvoni President Emmerson Mnangagwa punishes Jesse Majome for criticizing constitutional amendment bill. Ndo pane nyaya hombe iri kunyanya kunetsa, ndo nyaya yakanyanyisa kukura iyoyo, zvinhu zvese zvinenge zviri kuitika. Ndaona kuti this is something that is very important kuti zvinge muchizoziva, because vamwe munozongotika tanga tisipo hatisi kunzwisisa chiri kuitika, nyaya dzacho dzimwe dzinenge dziri kuzongoti jamba. So nyaya iri papa ndeyekuti zvoni mukadzi uyu akangobuda, ndiye kubuda pa last week papa, ndiye anenge aripo weZimbabwe Human Rights Commission anenge aripo achiita izvo, saka ndiye chairperson wacho ukubuda achitaura kuti zvinhu zvavo zvisina kumira mushe kune vanhu vaicriticize the bill, vainyatsopuwa mukana wekutaura vanhu vaiita se vaisimbisa the bill, but vaicriticize zvinhu zvanga zvisina kuvamirira mushe, nekuti pakanga pane kamwe kakushungurudzo katanga tisiri kunzwisisa, kekuti anzi umwe aingobuda onzi ningazonzwai zvakasiyana siyana zvakabuda achitaura ipapo. Saka tongomukira taunzwa 3 days later kuti ko munhu akutonzi basa ratopera, zviri kumbonyatsofamba sei, ndo nyaya dzanga dziripo. Saka in short parikunzi karipoti kacho kanobva kangoshaya dhiri, kanobva kangoshaya basa, totadza kunzwisisa kuti zvii zviri kunyatsotora nzvimbo ipapapa. But panapa muri yeZimbabwe haisiyo reason ndati ndiyo nayo, because nyaya iyi ndandamboitaura kuti vanhu muite se mungogara muchingoziva, but in case inyaya yekuti inenge ichida kungoramba ichingodzokorodzwa, so that vanhu vozoita se vowana kunzwisisa kuzere kuti chii chinonga chiri kutora nzvimbo panguva ine yanditi. Saka ndoda kuti timbopinda mune nyaya imwe iri kutaurika panapa iyi, tozoonesana kuti imimo muchinge manzwa nyaya iyi muchaionawo sei. Maonero ndoziva kuti anokwanisa kuzosiyana, ende mafungiro anozokwanisa kuzosiyana, asi ndiri kuti munhu wese ane chekutaura pamusoro penyaya idzodzidzi, feel free kutibata toisa nyaya yako pachivhitivhiti vanhu vonzwawo. Handiti nekuti vamwe vanogona kuti inini handina kuwana nguva, because ndiri muno mudiaspora, ndiri UK, America, Australia, Canada, nyika dzacho dzakawandisa dzatingadeedzera dzamungange muri kumativi mana enyika ikoko, kwanditi kumafuro manyoro, magreener pastures kwatiri tese nai. Saka tiri kuti aiwa, izvezvi zvaakudiwa kuti voice rako rakakosha ngaritaurwe. Say something, be it an audio, be it a video clip, tisvitse shoko kuti zvinhu zvinge zvichita se zvichifamba. You never know, pamwe mumwe munhu achanzwa rako voice zvichamuelevata, zvichamuvhura brain, zvichatanga kumunhinga zvakawanda zvichaitika, even iwo rako richanzwikawo voice zvichienda zvangosvika, nekuti maperero ari kuita nyaya vakataura vacho hatisi kunzwisisa kuti zvakafamba sei, hazvina kuzovaperera mushe nai. Saka rekedza kuti panapa tibva tambopinda tibva tangonzwa one munhu ataura maonero ake enyaya iyi, akanzwisisawo zvaakanzwisisa ipapapa, then kana muchinge mune zvenyu tinosangana ipapapa tichionesana kuti munenge muchitiwo kudii panyaya iyoyi. Pamakagona ipapo ndo pana Mudharageza, no more bridge. Uninzwewo mfana womanapukeni, ndini Dr. D. Kwandiri unokuziva iwe? Iwo pauri ndakupaziva. Chifamba wakapikata iwe, ndotanga kuchairwa manje iwe. Ndini Dr. D komanda wemweya. Ndikutauza iwewe vana veZimbabwe vachinzwa. Mudzimai wako obva wamutaurira kuti ndaapataiti. Mai vako obva wavauza ndaapataiti. Mbuya vako obva wataura kuti ndaapataiti. Sekuru wako obva wavauza kuti ndaapataiti. Nevazukuru vako vese obva wavauza kuti ndaapataiti. Uda kupinda kuti vari kufira vamwe. Ndakati 30 May asviki. You are now included. Mnangagwa atida kumfura, toda kuita kubata azomirira mhosva dzake, vachafa ndo vakamutenderedza. Ndini Dr. D komanda wemweya webako. Muri palisi kana makomana, palisi yeropa ramakadeura imimi ndo pamava. Vachaenda kujere vachati Mwari wedu ationa. Ndini komanda.
wemweya webako Dr. D. Ndati vachaenda kujere vachati Mwari wationa. Vakawanda vachasambira muropa ravakamwa ravakadeura. Ndati nguva yakwana, deti ndakakupai 30 May. Noti zvako zvauri kumama zvako kupazha kuti ari kwanzi toda kuziva kuti pana kuna nokusi. Who are you? Varuma next door makono unovaziva iwe? Vaunoseka navo unovaziva iwe? Be careful. Rega kufarisa kana wapuwa sasa remhunga nemukaka wakaora. Unizwa mufana iwewe? Watodena imwe singatomboiti. Kwangu kudzidza. Kana wakadzidza kaondoka. That's fine. Toda kuona anotanga kumburuka ndiani. Ndakakuudzai kudhara kuti zvombo zviri mumakembi ndezvedu. Asi zvamunangako. Ende hazviri zvakakerechurwa. Sekukerechurwa kunoda kuitwa iyo mabhiziri yacho iyo constitution yenyika yakaiswa kudhara yeZimbabwe. Haifi yakakerechurwa. Nezvombo zvacho hazviri zvakakerechurwa. VanaZimbabwe munizwe zvandiri kutaurira Benziri. Nguva yekutamba yakapera. Iwe pauri ipapo unotaura kwanzi iwe unoda kuziva kuti unokusvera ari kupi. Iwe who are you man? Shit yemunhu. Dog. Ndati ndakuona kuti iwe tori kutaura kuti pana anokuzvera wapasi. Inini pano pauri iwe ndakutopaziva izvizvi. Right now ndotopaziva ndakutoziva nezvauri iwe. Ndakuti uri stupid. Vaugere navo vaunoseka navo hauzivi kuti ndiva nani. Uri benzi remunhu. But remember, 30 May hasviki. Kana iwewe uri iwewe, be very very careful. 30 May andiri kutaura ndezvekuti zvenyika teitatora. Iwo 30 May andakupa kana uri mupenyu. Tenda mizimu yako. Kumuridza nemuromo wako. Wokukangama kuti chinonzi Zimbabwe chii? Zimbabwe nyika yeropa yakatorwa nepfuti. Neropa rikadeuka iri. Iwe kuda iwe munhu anotaura chokwadi. Ndiye kuda kuti nanga naye. Kana uchizvimamira mufana ka? Uri incontinent Chaga makia weka anokupishika matuzhi. Wazvimamira. Ndoramba pa example. Kwamunoisa vamwe vaya. Kubva kuna Naitai Dzamara vaya. Ndo kwaruda kuenda iwe. Fefe handikuvanzira. Ndini Dr. D komanda webako. Handisumbokuvanzira. Mofunga tikuzivi kwamakakanda vanhu vedu vese. Tinovaziva kana. Tichata kuzotanga kumaburisa mapikicha. Hama dzavo dzicharohwa nehana kuti mwana wedu ndo pakaperera apa. Ndini ndiri kutaura. Kusanganisana Naitai Dzamara vacho ivavo vari kungosiwa. Ndati ndini ni komanda wemwe Dr. D. Chazviburisa. Ndati kana musinganezi muchandoona musi wacho paState House. Asi musazoti kaka ndo kaningaka kakomanda kemwe moti ndivo vazukuru vani vambuya nehanda ava. I'm giving you the last warning. BP makandikwiza kudhara. Iwo pari vakuta kuti iwe yomfana. Iwe ndona kuziva pana nokusweriwo.
watumwa naniko yonofunga idiana anoti zi arizo zvinhu zvaipa izvi tondoona kuenda mberi. Who are you? Imbwa zvayo dhogi machaenda kufira zvamusingaziva fana nekuda mari izvi makutora mari kuita dovi kuita fanika bhata mukanga mwanikwa makabva stupid mbwa dzevanhu. Ndati ndini Dr. D iwe mfana ndiyo ndiri kutoda iwe ndiwo wandiri kutoda. Vamwe vese andovasiya ari kumasure ndoti ndovataura ndiri kudzokererai futi hakuna ari kusara rwendo runo. Ndati hakuna ari kusara rwendo runo. Ndakati 30 May haisviki kuda moda kutenda mafungedzerwa ndozvamunoda ndobvunza ndozvamunoda here? How many times do you want me to explain nyika ndedu nderopa mani? Ndakati ini Dr. D komande umwe webako handisina zvehurukuro inini pachangu handisina zvehurukuro zvese zvinana referendamu zvahandisina basa nazvo pose pose kana 28 yacho kaiyoika inopiwa vana veZimbabwe makeke mahara iyo 2028 yacho iyo inopiwa vana veZimbabwe vazukuru vambuya nehanda mahara makeke isina noimirire. Ndiri kurevesa mufunga kuti I'm joking. Indamunitsamwisa so indamuda ndifemere pamusoro vanga dhogi apo yaposta mimbwe mani shit dzevanhu vazukuru vambuya nehanda vana veZimbabwe yangu yekuti hapasina zviya zvekutamba zvezvezvo vanotamba ngavaende kumabhendi asi vachenjere kuti ikoko kumabhendi vachenjere kuti vanoperera ikoko. Tamu yetsitsi yakapera ndakataurazve ndikati vese vachadhiraivha motikari dzavo matruck drivers vese vese vari mumamotorway please mukanza tsuruyerira pakai momunga ndiri kutamba ndo zvamuri kudaka moda kuzvionera pamhino sepotya mukanza tsuruyerira chiroi magiya muchaona zvamuchaitiwa munotsa nemota dzenyu dzese idzodzo ikona hakusina fani taneta because vana Zimbabwe vazukuru vambuya nehanda ava mapenzi aya zvimbwasungatas hazvidi kuzwa ene ndiri kuti hansi kuzodzokera sure vamwe vachapfuta murodhu zviri kuitika South Africa kuya zvatiri kuitirwa hama dzedu tichazviita muhama dzedu ndekuti madhisi nyongoro zvimbwa mupengo. Zimbabwe hachadi zvimbwa mupengo tora zvese zviperesvi tora nyika yakasununguka iso we are sick and tired. Muri zvikura pazhinji apa ndotati hasi mwana mudikini ndakura hondo ndikaibva nayo iyi moti kuseto kana kuti